bhazi raFees and Pace ranga rakapaka mubus stop umo ranga rakamira ndofunga mushikari angorisiya ipapo iye vachibva adzika hatingazivi kuti adzika achiendera asi bhazi razosara bva rafamba rega kufamba kwari rega rabva rabuda mumugwagwa ichibva rabuda kupinda muparking pavement parapinda mupavement yeparking muna mai vangu varimo vangu vane masaga avo namabhegi avo akamira mai avo vangu vasina rimwe gumbo chirema watadza vamwe vese vangu varipo watiza asi watadza kutiza ndokurova kwaitwa nebhasi vabva vaenda paSparo kudhifi ndo kumira kwazoita bhazi wava pasi pebhazi vanhu vese vazoda kutira kubatsira kusimudza bhazi watadza tikatira kudaidzawo vane makireni watinoziva wese wati vanga vari kure kusvikira polisi yaziviswawo yauya asi pashayewo zvekuti vanhu panguva yekutanga vanga vachitoti munhu ari kufema asi chekuita panga pasina nekuti pashaya chi chinokwanisa kusimudza bhazi panguva iyoyo nekufamba kwenguva vanhu varamba vachizotsvaga majegi akauya vanhu vakatanga kujega vanhu vachibatsirana kujega kusvikira bhazi razosimukira mbichana ndopazobuda munhu asi munhu angato ambulensi yange yakangomira ichibva yatongoona kuti munhu apachisina munhu angashayika asi chikuru chaitika ndechekuti pashayika help nenguva chinhu chasimudza bhazi nekukasika ndo chashayika bhazi rabve kutaundi ndobva ratena apa ndobva wamise bhazi apo saka waburuka waine zvinhu zvaende kotumire zvakasiyiwa nemapostori kwamarando koise kune mamwe mabhazi ndobva ratange kudzoka rega ndofunga ranga nezvekuma10 minutes rasiya rakamira ndobva ratange kudzoka rega bva raende korowe chingoro chipadhasa kune vhiumira rechitenyekeyo kubuda saka madzi vangu akamira padzasa nengoreri apa saka pa10 bhazi munhu wakaremara ane gumbo rimwe rakaremara akamba nematrayi saka wade kuti watize bhazi ndobva wadonda kubva watrai kurora uchitize bhazi riri kudini riri kuteera ndobva ende komanyikwa nemavhiri ekumashure akamanyika wakagara wafiripe musana ndokwanga akatsindirwa nedhefi rebhazi ndozvendaona zvinozvaisa 1 hour yasvika vanhu takangoungana asi help yange chinetsa nekuti majegi anga ari kuti tangotora motikari dzinonge dzakamirawo pamusika rimwe rinenge raane nguva risina kushanda saka majegi atonetsa kuti anetseka kuti asimudze bhazi pashata majegi anosvika 4-5 achitofeila kusimudza bhazi asi munhu nebhodhi hombe haikanso asi ndofunga zvekuma60 yezo zvaitika nguva munhu azobudiswa kumanguva approximately handa kutadza time asi tongoti around kuma10 around 10 but zvinofunga zvava zvaitika kuma29 muridzo webhazi abva azosvika dhiraivha azosvika azvo zvatoitika azotomumisa kuti asarifambise ndini ndatotaura kuti aiwa kuti uchatofambisa bhazi apasisina paa pasingatoita kufambisa kwake kwakurungowedzera damage anga asina chaanga aroda kuita iwo nekuti munhu anga ari between diff nevhiri saka awedza kurivhesa anga ringowedzera damage kuenda mberi awedzera damage saka chaitodiwa ipapo kwakuri kuti riwane chinorisimudza mudenga kuti munhu apiswa